right. Pane nyaya yabva ingopinda musoro mangu nhasi inini pandatanga kunzwa kunzi Chivhayo auda kunorohwa investigation vachiinterviewa neZaki iye naMike Chimombe naMupofu. Guys, makanyatsoona zvazvakaita maballot paper here. Maballot paper makanyatsoona zvanga kaita here muZimbabwe. MaZimbabweans vakazongozvigamuchirawo, vakazongozviacceptawo. Vango ndo zviripo boss vanenge vangobelieve maybe nyika ina resources. Chinhu chinozopoa ndechekuti uri kuzonzwa vanhu vachibrega about iwe shamari saka imi guys imi mutaura kuti makatopiwa mari yakatowanda kudai so makatadza kungodeliver zvinhu zvakanaka in time. Let's talk about errors akaitika. Tarisa waiona kuti imwe face yaigona yakapesana. Pane candidate rimwe riri pamusoro rimwe riri pazasi, maface akapesana. Vanhu vari kutora mamillions akadaro kunodya shuwa. Because isusu tata munhu wese anga akatsamwira Zeki. Honestly speaking, guys, kana muzva zvisina urongwa madi kutaura kana in time. Metaura in time kuti mari iri kushota ikwani mobva mabudiswa but haumana azvivaraidze ipapo nditoonawo vanhu vakawanda totanga tokomenda about this issue ndatosangana uye anotwa advocate Fadzama here, the former spokesperson ari zvakare former MP of Mount Pleasant anga ari webato reCitizen Coalition for Change. So cast your mind back in the 2023 general elections. Remember all the delays in delivery of ballot papers and people waiting for hours in queues to vote. Do you remember all the errors on the ballot papers? Is this what the taxpayers was paying? My son, the members and the top 6 consultants for only a person arimukatikati akashibata kuti G can get away with this. Avana munozoiremember nyaya makanyatso walejo kana kuti makambokombere maballot papers aimboya kumashuri kana kuti anouya kune dzimwe nyika kosi tiri kufambirana munguva imwe chete zvezvo. Zimbabwe yasimbori nyika kuti tingati nyika inyika inotambura aiwa asi iri kumanejwa zvekutamburira. It's poorly governed kwete kuti iri poor zvekudaro. Vamwe vari kudya mamillions iwe uri kunorara usiku wese wakamirira kuti maballot acho ari vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana siyana. Unyatsoona kuti hapana mari yacho manje ukanyatsoinzwa iwe ukanyatsoibata calculator waiweka ipapo uchaitawo hasha ndikuziva.